Baona? Taona. Urwere wasvitsa pakaipa. Uyu nyabezo wanu ndiribe milandu naye ine. Ng'anga yenyu sekuru vari kuti handina mhosva naye. Mashita ichosera nankani ya utendawo. Asi taibvisira ng'anga nekuda kweurwere uri pano. Tangu ndiyada kupasana dzikupasa utendawo. Nokuti ndiyakakupai zviri kupa urwere uri pano. Tokwadi chose. Tazvibvisa izvi. Mafara. Mune mashoko ekutaura here. Tapara stereke. Tapara stereke. Unabvakulea iwe? Ndine zvekutaura. Ndina chekutaura. Anja ukalipa ini. Mamwatsama. Yoko samwire. Wangu ya muti mukuru Zambia Mukahuru muri puru Takatiza Timika mune uturu Takatete Nyangata wangu ya muti mukuru Zambia Mukahuru muri puru Takatiza Timika mune uturu Takatete Nyangata wangu ya muti mukuru Zambia Mukahuru muri puru Takatiza Timika mune uturu Takatete Makadiwa spiru. Nabodi magamnyendo apashi. Musa turikidza makumbo. Kulitana unchokewa. Kwakadi kwa mavu. Kuli raitu. Kuli mushe tajirika kiri kuna siku. Mchabwe. Sakanaka hii. Machitabwino. Maita sakanaka. Akubatani munapashi. Mukomana arikunzwa sei? Ndo zvakatawira kuno kuti no. Rega tiende kuna sekuru. Tinotenda pabasa ravakatitira mwana uye asimba iye mwana wacho tauya naye pano kuti sekuru amuone kuti chokwadi mwana uye wasimba. Sakanaka. Ngumwe mabasho. Ndiye mukomana. Ubatani apa? Iko zvino tiri kunzwa sei? Malimba. Wasimba. Palibe nishina mzunesa. Hapana kana chimwe chiri kukunetsa. Panguva ino yaandiri right ameno pangu zvinyanga zidzogomashuruwa saka zvinondiri right. Sakanaka. Iwe nayache. Ko iwewo mai munhu. Aiwa, inini ndiri kuona kuti mwana wangu waita sei wasimba. Tatisingarare naye tingofamba naye mberi chimhanyamhanya aiyezve nayo pachisina. Sakanaka. Tifunika dzimwe akalimba. Ndo zvinongodiwa chete kuti kana munhu achinge abatsirwa akaita zvakanaka muuyawo somuviri wamaitawo kuzozivisa kuti aiwa murwere hwedu wasvika apa. Ndine naurwa kuti sekuru yanaya nayo. Urwere wedu mwana asimba. Asi paumba paye pakaitwa mabasa paya apa ndisi kurara ini. Pari kuuya zvinhu zvisingazivikane zvinhu zvokuritsa moto zvimwe zvinoita sei. Saka ndakazozviona ini kuti ndingadini. Rega ndiende kuno mwangu kuti awe ndiuye naye. Ndiuye naye kuno ataurewo zvaanogona kutaura. Ndivava ndayana vava kuti anotaura zvaanogona kuti pane zvimwe zvakazosarawo kumba kwawo zvakatorwa kwandiri. Tauya tese ndakananyengetera kuti tinofamba ndokwidza ibhazi ndini tichienda ikoko tese tinonzwa kuti takamira sei. Zvakanaka. Palibe chakuipa. Hapana chakamboipa. Iwepo pamuimba pako paukhalika lini mtangwalani? Iyewe pamba pako hapasi kugarika nekuda kwei. Kuchosirana tikadwalisa uyu. Makabvisirwa zvairwarisa uyu. Ndikakhala nangazi. Zvaigara nemukadzi uyu. Ndapasirana. Izvo zvamakapanana zvezve. Mbalo wako. Ama yako zviye zvayakatora kuno uyo. Zvakabviswa ka. Patanisire. Inautenda kumutatari ulimba. Zvikasanganisira nourwere kumurapa uyu iko zvazvi apora. Pamuimba kuti ibe utatari. Pamba pako hatina kugadzira. Ndizvo. Hatina kana miko yakasiya yaiswa. Ndizvo. Mtenda ndio tapasira kuti ndoko kaikhe pamuimba. Murwere ndiye watakapa kuti miko iyi unesiya pamba pako panorarama ari. Ndatenda. Sala pedzi. Ndobva pasara pakapfekenura. Ndizvo. Vafunika fungidwa apa zvibereke napoto usichitiri zvimwe. Zvichireva kuti pamba pako iyewe panofanira kuti pavharwe zvidzikame. Zvisaramba zvichiitika zvikuitika. Kwete kuti mangwana wasangana nedambudziko iri mangwana wasangana nazvo dambudziko rimwe chetero. Maminimini nzikuda kuchitika imweyo. Wongo. Mapipi ari kuitika. Ndizvo. Maminimini imweyo. Mapipi ari kuitika.
akapata mpobodzi na ibvi zvikaludzisezve akwawidwa nazvo. Kune vaishandawo pamwe chete neizvo zvaishandiswa pakuroya mwana wekurwara kwaita kuye kuda kuti vari kurwadziwa nazvo nedzvibodzibodzi namweyo wabwera naye zvimwe chete naye wauya naye uyu wabwera naye iyeyo wauya naye uyu akuwawidwa akutorwadziwa pari papapa dachosa bzvada kupasani takabvisa zvakakakupai mweyo adachitangata kusekerera mazvibzidamuwawa iye akaita sekuti munhu ari kufara asi zvakamurwadza ndiye zungunuko adaezera akafika kumiri kwacho akambovavarira kunopinda zvakare mukati memusha wake uyu murwere uyu zvintu zvacho zviri zvinhu zvake zvakatosara uko zvidakunda pakuipa zvakabva zvakanotsika panopisa nepatabwera kumiri kwacho mweyo zvikukhala rino bwino kana pazvakadzokera musha make iyeyu hazvisi kutogara zvakanaka zvakare inde warati abwera zakuperekeza wepo mashi mweyo abwera nakhani yacho mtima macho wongu wati wewe uyu ayazokuperekedza asi kuya kwaita izvozvo sekuru vari kuti ane nhau yake yauya nayo isiri nhau yokukuperekedza kuma wakakusugarika wafutiye nawe pako basi kuite pamwe pako chete kwache mweyo kwake futiye utori ndamuzukuru rimwe chetero ndikunama mzukuru amene ukunyeperwa naye umzukuru aiwa musi kunyepa ndizvo so chiyani zvichitika pamwe chii chiri kuitika kwati memusha pamwe pangu kuchosa kuti kamudachira kule kuda ngosala manje zvinango zvinthu tati tiendeni pabodzi tikazvipereke kuti bzitani apera bzingamaliretu abwera dzipereka chani wayazopereka chii benango mankhwala adasala abwera nayo wauya nayo ndabwera nawo ayikuponi ali pano chiri kuitika nasekuru pamusha pari kuitikei pamusha penyu paita kuti muzoti tikaendinde kwasekuru pamushapa pari kungonetsa saka ndiri kungoona kuti zvinhu zvacho zvese hapana chiri kunyatsofamba zvakati kunetsa ikoko kungoitawo mashiripiti ari kungoitika kungotiwo usiku unongoona uchingoitawo moto uchidini saka hausunyatsonzwisisa kuti chii chiri kumboitika pamwe unongonzwa pamusuwo pachifambwa ge ukabuda pa hauchioni chinhu chacho kuti chii chiri kufamba pamusuwo saka tati harigei timbononzwa kuna wakuru kuti chii zvinhu zviri kufamba sei pari padachosa chacho paya patakabvisa chake uyu iwepo udapatira bzinango kumwe iyoona zvimwe zvawakabatiro ke ehe izvo mankhwala yakubweresa njaponi saka mushonga waya nawo ndiupi uri panapa muzukuru nambotochita bzakusenzeka usaite zvedambi mukuwana nabzo ibvi unokuvara nenzira iyoyi paudapereka pale tabwera kumwe kuti chipata ntchito pale aya mankhwala wabweresa lero ukadasiya kudimba wepo paya pakauya uchipereka zviye zvakabatwa musi wewe izvi zvanga zvakavigwa kumunda kezvi inde tango yanyu kabzvikasika kudimba kundai waizvichengetera kumunda ndisali kuda pasi wambo wachiti bzakutani bzakulimisa munda chabwino saka muri kuti pamwe pari kuita mashiripiti handiti pari kuita moto nemitsindo yamuri kunzwa imimi mishonga zviri kukonzerwa nei sekuru vasati vataura zviri kukonzerwa nei ndezvani zvinizvi tiri kungofunga kuti pamwe zvangu zvo zvenge ndataura pamwe ndizvo kufunga zvakasarirazvo ndongoti ndizvo pamwe ndizvo zviri kuita sei saka toti apa hamusi kuziva matoi vazobvunzira kuna sekuru zvimwe zvacho takazobvunzawo kasi zvimwe zvakasarazvo zvenge zviri kudimba zvondauyawo nazvo saka chitaurai zvamunoziva imimi kuti sekuru zvakasara izvi ndezvinoti tozonzwa zvina sekuru kuti mashiripiti ari kuitwa ari kukonzerwa nei nekuti mai ane bhega handiti saka sekuru ndauya kuzosarenda zvakati zvinoita basa rakati mwana mzukuru uri kuona muzukuru sekuru uyu akanaka areva yekha uyu asataura ega ine ndingabzireve izvo sekuru vati ndona zvitaura mankhwala yakubweresa yepo ndingayareva mushonga wauya nawo andinona kuutaura tikakhala tafika fazi imwe tifuna ndingabisa tikasvika pachikamu ichi hapana chivandi tangoende chimalemale nokuti ndo kutanga nokugumisa kwatakuita lini mankhwala kuchoka nayo kutsvibe kukuwawa haungauye nemushonga ubva nawo kumozambiki usina kurwadziwa kungoya nemushonga chete hakuna zvakadaro kuwawa zvakurwadza kubwesa ndokusaka wauya nawo wabweresa iwepo mushonga wauya nawo iyewe dimba yale wanga uri kumunda wako yakhali mankhwala yakulimisa wanga uri mushonga wekurimisa inde mankhwala pana mankhwala pomwe yantsvebzo ndobva pata zvakare mushonga wetsvera wedivisi ongo
pamankhwala wabweresa pa mshonga wauya nawo inde tangwe papodzipodzi mankhwala yantswera yemweyo ndi adachoka kumwe kwachilondola kumuyi kwache uyu echidzabwera yashokeka munyendo mshonga wetsera wachiwoyo ndomwe chete wakabva kumunda ukathevera kumba kwe uyu kwakanga kwabviswa mshonga wewe ndobva wazodzoka watsva makombo na ukali wabzvinzvira kakale chose wabzviri kuri kugumbuka kwezvinhu zvavo zvakabviswa paipai adaponda vandaminari zvichireva kuti mishonga yeye yakabva yanotsika paipisa pagadzirwa kare mankhwala yakoya ndo kurwadza kwakuita mushonga wako nasi unobwera utanyamula mankhwala wewe nasi yeye waya watakura mushonga unatumwa une dumwa rauinaro na mfundo inango yemankhwala neimwe pfundo yemushonga mazvi ukakhala bzvichika mudimba wepo asi ukazvisa mumunda yewe zvinchita tsandukwa zvinoshanduka tumwa nkhalambo mbali yache dumwa rinoendawo kuti kwaro richida chinthu china moyo rinoshanduka kuita chinhu chipenyu uyu mdende wako uyu mdende uwu ndi mankhwala yawo damanga fundo yaye pana yanchita mdende yemweya ndo mushonga waukasunga fundo asi kana nguva ibasa rawo ikakwana unoshanduka kuonekwa mdende udasimira nsato kureva kuti wakapfekedzwa shato mdende iyoyo ndo wakatutsana nguva nsato tangwani kusimira nsato mukhale mudajejerera ndayeyi makapfekedza shato yakaini nhau chete kuti mumunda mufanira kuramba muri munyoro hamufaniri kuzonzwa zuva kuramba muchingotonhorera chete nekuchite zuva manzako zvinachite mwako zvinchita kumarire nyangwe kukaita zuva rinenge kuvamwe mbeu dzinooma asiwo dzako dzinongooma kumugano nevamwe uko uko kunenge kwakanaka kuri green mzolini handizvo here ndizvozvo ndiyo lini mankhwala wabweresa hauzi ndo mushonga waya nawo ndio mwewo kuphata kwayanchita ntchito na usiku uyadzira lini kushanda kunoita mushonga usiku iwo auzvizive kuti mushonga unoshanduka apa kuletu na mankhwala iwe kuti ati waya nemushonga inde mankhwala yakubweresa mushonga ine waya nawo uri mbenge ulipo bwera na ntsanduka hauna kuuya nechinochinja kuita chipenyu kwete wabweresa mfundo zingasi waya nefundo ngani ndabweresa fundo ziwiri mfundo na tumwa fundo nedumwa inde ndifuna uyangane tumwa wako uyu kuti ampuma lini zvakati ndikuda kuchitaisa dumwa rako racho kuti harisi kufema here alibe moyo kuti harisi ripenyu here kutaura kwakati kuitawo kuti harisi chinhu chipenyu here ayi mankhwala udamanga mfundo mushonga wakasunga pfundo chinthu lini chimdende lini kuti harisi kuti hausi mudende here uri mudende zukuru ndapota kusenzeka zukuru rezvinika zvinokukuvadza izvi mashi palibe chakuipa asi hapana chakaipa nyungutandizane munobatsirwa ndakanda kutandizane zukuru mukabatsirwa muzukuru nampodi kubwezera pomwe nkati ibvi kwete kuzodzorodza zvakare kubata hwipo kwafanira apa zvikuvavidwa ni mankhwala yako iko zvinhu zvichiuza chikunyanya kurwadziwa mishonga yako iyoyo ndeyekurwadziwa lero uno pamwe pako pakugoneka lini nhasi ngatipe musha hamuchararika inde ungona tani unorara sei mwanzako waponda muduri mumwe wako aenda kwanga aenda anotsika moto akavidwa hakurwadziwa izvozvo hakutsva nemoto uyo akanotsika ikapa tsogolo pashita yako isa pamberi apo bhegi rako iro tengere mankhwala yako uku endai naro takura uise apo chikwambo mbatenge masi kasika pomwe chikwambo iwewo murwere asi kwati wapora aiwa ndiri right sumuka utore dhishi remvura fulumira kurumidza gara ikokokoka gara pasadi pebhegi rako apo zvinozondo kutera zvati tera nekuno saka zvataurana sekuti ndizvo here kana kuti pane zvavasiya aiwa ndizvozvo hapana chavasiya hapana chavasiya saka imi makanga muchinoitora muchiti ndeye kurimisa mushonga iyi ndipo patakanotora tiri ndeye kushandisa kurima ndibva matanga kuchipowo vamwe patatanga kuchipowo vamwe saka mamutori shasha yekurima kwenyu aiwa kurima waitenge timbwedzesera ndanza wakasekura vachiti kwenyu chinotooma kunze kwemunda asi pakati apa achiti achiome asi pamunotora paipai hamuzoudzwa here kuti zvinhu izvi pamberi apo hazvimiri zvakanaka zvinhu izvi anenge vakungoutaura kuti zvinhu izvi zvinongofamba zvakaita sei nezvimwe zvatakambenge tabvisapo saka ndofunga kubvisa watakaita zvimwe zvacho tichipereka ndo zvakazokonzeresa aiwa ndati kwamunonotora havakuudza here kuti mushonga uyu
mushure memakore akati kuti uchazinge washanduka waakushanda zvinozoita kuti muve mudare muno pazuva ranhasi? Kwatinonotora unongotora kakuchipirwa usingazivi kuti pamberi tichazonosanduka. Machipesesa asinzwa chikudekezera nkhani yako yeko Inde chikunakira nawo yako yewe kuna wepo zviribe kuikhani yemuropa kwauri yewe hazvina kana kudeura ropa izvi ndikuyang'ana kuti na ufumu uzinji wakuita kuichira zvikani ndikutarira ndiri kuona panduri nepfuma yakati kurei iri mukati memuti wako zvichibva nemombe ndikuziyang'ana kana mombe chaidzo unadzo iwe zvakanyanya nemakuta ndikuyang'ana inde magutwa chaiyo unayo wakaona iwe takana chosa mankhwaya wakaramba muda Asi izvo- unchita nini njalo kutsogolo nhasi uno tikabvisa mushonga uyu wachembera zvauri izvi kureva kumberi ku hauchaita nzara here nenjara palibe njara zvakanaka Mombe munengani? mombe dziri kuma-65 Tofana kutowana kana 2 tichikonyama irondora kumwe kudza dzatipasire asi tichateera ivo kuzondipawo saka mankhwaya yako ena mhambo mushonga wako une simba uwu dzatipweteka unozondikuvadza iwepo wekha muoneke chiwo iyewe wega muridzi ulephera kushoka kumweko wakundika kuupisa ikoko tati uzopiswa kuno kunasi kuno ika munyu unamukhwaya kale munyu unamukhwaya kale Shebe. Ika maximum. Fungula. Ika maximum. Basi. Abela dzasiya mankhwala. wayazosiya mushonga Ika basi, ika basi. Ika. nditumwa idumwa here but utaura ndakatanda kuti matumwa Ndikulea nditumwa mwana. ndikubvunza tidumwa here achisiri dumwa Ha? Yang'ana saka. Chikutsva chini. Fumira chikutsva. tirakana hiti yavo ishi Chikutsva. Fumira. Ika masi, ika masi. Chuma. idumwa here amai vaseka Sina kujaenda choka kwache kule shikana na moyo bomwe. chimwe chakabviswa zvikari kumashure changa chiri chipenyu saizvozvi Oh, ule rukido na ule chuma. o unonzwa mukanwa mako muchireruka pakutaura chidumwe Ndiye ndine khando atsatu andikalewa. haisi ndo chatoitaurwa here ndiyo Jejeresa mdimbo wako. inotonodza munda yomwe kuti musaome Iyo bwana nzako ni chuma. naiwe ndiwauya naye anzi idumwa here ichi ishatwe Mnango. ichi chimwe ichi chakangobatwa chidumwa here Ana moyo. chipenyu zvese zvikufamba izvi Mzabwino lini ibzi. zvakaipa izvi
Nambode uchita makani. Woita kuita naro. Zvinza kudzongesana kutsogoro. Zvozokwasira kumberi. Tidaidziro saga. Tidaidziro saga. Onisekurani. Kwambo. Kana kavozvo. Atiwana mzukuru. Wazona ari mzukuru. Ndikuzviona sekuru. Tumwa wabwera naye nditumwa. Ndodumwa ere rataura werayo naro iri kufamba. Akuri ati tumwa nabwera tumwa. Tumwa mwe. Hanzi ndane dumwa, idumwa ere. Totobvunza iye sekuru kuti ndodumwa ere ramauya nare. Asi tanguva tingotese Alright, pamwe hazvinetsi. Imi torai dumwa renyu ramaisa mbeki. Muribe chintu. Tenga. Abde ngavatori sekuru. Hamusisina chinhu. Mozviziva sei? Torai dumwa renyu. Hamusisina. Renyu ranga rakaita sei? Panoti iri nairo riri. Zvakushandisa kuti munhu zvasanduka sei. Zvaita sei mbako. Saka. Mabvitu takipa munhu. Muna uipi muna wangu. Wese saka. Zvikutenga kati moto twele. Upisa. Tenga manje. Kana kwa mfano mwenendo. Yapunda pampondo walini. Wakatsika paipisa. Takamira sekuru achimbosunga. Gazve baba dambudziko rakakunzai panapa ranga rakamira sei? Dambudziko randakauya naro pana pandiroro pakati pousiku ndaiona moto. Piriviri moto. Ndikati kuinga zvinhu zvizvi zvakasarena Aiwa, musati pabatwa zvemoto. Zvakaita kuti muzotsvaka sekuru nyangata yani chii? Mwana ndiye akafamba. Ndadani yangana mama. Vana vandu vakutsvaga sekuru. Okay, uyu. Hapo iyi. Alright. Saka karibu. Uyakari panditi. Chakaita kuti mutsvage sekuru nyangata yani chichaitika. Ngoma vanga vachirwara. Ngoma ndo ngoma wedu mukuru. Saka muhwara muye takabva tatitodii tobva tatanga kutsvaga matano ekuti tikwanise kuita sei kuvarapisa. Shuwa ngoma akazoti andokwanisa kubvisa pamombe kangu totengesa tikwanise kutsvaga ndiani angakwanisa kuita sei tibatsira. Shuwa takabva takwanisa kuzobatana nenhamba dzasekura tikadziwanawo momo muhana achiti anogona kuita sei batsira. Shuwa tabva tadidzisa sekuru vhowauya shuwa nyaya dzacho dzakazopera kwadzene dzakazopera chizonzi kukubata kwavabereki vabereki venyu vakabata nyaya dzemumunda chichicheta alright sekuru vakabva vati izvinizvo zvinofanira kuti zvimbise ndokuti mukomana aite sei apore. Shuwa sekuru vakakwanisa kutibatsira vachiti hapana zvimwe zvinhu zvandichaita so ndichangoda ndisiye mukomana ndamugadzirira mishonga kuti akwanise kuita sei kusimba. Ndokubatana kwatakaita nasekuru takakwanisa kuti shuwa mukomana anenge wasimba nekufara kwandanga ndakuitawo inini manje ndakazoti aiwa munoziva chii madhara kufanira tiende kunani nasekuru nemudhara wangu wakuchemawo nenyaya dzavo kuti kumba kwanga hakuzi kurarika hakuzi kuita sei takati regai tidzoke makarika sei matakabva nekuti taona kushanda kwavo vanoshanda zvinhu zvinechi zvine chokwadi ndi zvinhu zvine simba. Shuwa ndina nhasi ndikufara mukoma wangu kuti auya nawo panapa. Handiti. Iwepo ndiwe kupata mbanza pale. Ndiwo bana demba beke. Walimba bako. Apora ko. Baba ndimaida kutemwa nemwana. Ndini ndaida kutemwa nemwana. Maida kutemerwa iyi. Ndaida kutemerwa naurwa iyo yekutaurwa iyi. Yekuti nokuti ndakanga ndalangana namadzimai akuchengeta chinhu chomukoma chiye chatakatora kuna vavavo. Makanotora muchiti chii chamaitora? Mukoma akashaya, takabvana kumwe mukoma akashaya. Ava madzimai ndo vaibikira chinhu ichocho. Zvino mukoma asati apa akataura kuti kana ndapa chinhu chaunoenda unopani baba mnini inini usachichengete nekuti havana kukama newe. Saka madzimai ava vakauya kwandiri nechinhu changu ndichauya chicho anetsawo chenda baba mnini ndakasirwa zvinhu izvi nehamenyi akashaya wezi wavo ndamaigura ndimaigura ava ndovano murume akashaya akangapuwa zvinhu zvene vavo ine ndakamboedza kuramba ndikanzi kana maramba zvinhu izvi zvinonzi imimi muchafa nokutya kufa ndakalangana nomudzimai iwe tikabva tatora chinhu chiya ichi ndochatatikasekaze tichingoti tatora chinhu ichi kuti chitibetsere
tisingazivi kuti chine infecta vanhu mukati medu, ndo chakazoita kuti mwana uyu arware uyu. Pakurwara kwemwana uyu isu tanga tichiziva zvedu mai avo nini kuti mwana uyu achafa chete. Kuzoti tadero amai neni ndichiziva vana ndo vakazodzimbwa mwoyo kuti tichitaurira vana kuti tiri zvinhu zviya zviri mumba zvakasingagoniki. Right. Tadaro vana vachatirwa ndo pavakazoya kuzobatana nani nasekuru, ndo chikabva chauya chikabhondoka chese kwatiri kwese, ndizvo zvaitaura mwana wayo. Ndo zvatakaita. Anditika amai zvekutaurwa nababa munini kunyepa here kuti chokwadi? Aiwa chokwadi. Anditika taurai imimi nemushakavu makarangana chii chamakazonotora kuna sekura? Kuna sekura takaenda chiti kuenda kunotsvaga mushonga wokurima. Akanga akuudza kuti kurima kune mushonga ndiani? Ndongonzwa wakavana vamwe mukafamba famba mushonga wokurima toponga usiri mushonga, takangoti tiri kuda mushonga mushonga wekuti ipadhara singazoti mushonga unoita sei unopanduka. Ndeitagara nawo tone muchirima tichirima kowa. Pavakakupai adhara vakati mushonga ndokupai munonoshandisa sei pakurima? Pakurima pakurima murume akangotiona mushonga utatora unogara pasi pambeda wobikira sadza, asi kana wabika sadza wondipa ndoenda kuisa ndega. Kana rapera sadza paya wondidaidza tenda inotora mapureti chinhu chacho handisi kuchiona. Sadza rapera sadza zuva rega rega. Endai motora mapureti tingoti zvinhu zvomurume zvinotarisiwa hazvitarisiwi. Zvakaita kubaba. Saka paakazondiudza manje kuti ona inini ndafa chinhu akataura achiri mupenyu kuti ndafa here? Airwara here? Airwara. Inini ndikafa chinhu icho chinopani munina wangu. Ukagara nacho ndiwe amheri unofa. Ndipandakazoenda pakamira kuti ndizvo ndakaudziwa nokoma. Makatochitakura kubva pasi pembedha? Takatakura iri bhegi. Tikatakura tisina baba tikaenda nacho kumba kwavo. Ndiyo nyaya idzi sikira satipandukira mwana ako havana ari kurwara vakomana zuva izvokuita ndezvakaitika. Saka imi muri 2 makatoziya pakatanga kurwara vana makatombozvitsvaga here mukanoudzwa kuti zvinhu zvamuinazvo ndozvekukonzesa kurwara kwemwana? Hatina kumbobva tatafamba nokuti takati tozviziva nekare tataenda kun'anga. Maitoziva nechekare kuti nezvedu zvatakatora kuye zvatakaudzwa kuti takati tichizviziva nemadzimai vangu kuti chaibikira uyu. Saka mwana arikurwara ndizvo zviya. Saka ava ndo vakazoshatirwa manje vaning'ina vacho kuti no mukoma anga afe uyu, regai tichidini tifambe. Tikafamba tinzwe chinoda kumufeketa mukoma wedu kuti afe uyu, ndo paakazobatawo isusu takatiziva. Saka imimi paka mukoma amai gorabika sadza vopa baba mukuru vopa murume wavo onesa pasi pembedha, pakashaya murume amai gorabika futi sadza vokupai monesa pasi pembedha. Vaiuya chifida maiuya zochifidha. Maiti muri kufidha chii? Isusu imimi kwete isusu isusu na isusu nemadzimai takataudzana takati tichiziziva kuti chini chimukoma akati aichifidha mai guru. Saka nanhasi chiri kuuya kwauriwo muning'ina chino chinofanira kuti chidye. Takati tichiziziva nokuti takataudzwa avangaudzwa nomurume asati afa ava akandiudzawo inini baba nini ndo chinhu zvachakataurirwa nomukoma wanyu kuti chinofanira kufidwa taichifidha. Saka imimi chaikushandira here zvachaitira mukoma? Chakambondishandira makore 2 chete. Ndopachakamugohora kati kure kure. Ndopachabatwa navafana ivo achidika. Chivindi chocho makataura kupi? Tomboti amai guru nemurume wavo vakanotora zvinhu zvavo vakanzwa kuti chinofidwa vakakazvigadzira. Ko imimi chinongosvika chongosonzi big bar makarivhura? Bhegi ndakanzi ndinofanirwa kurivhura ndikavhura
ndikazviona makaona chii ndakaona mishonga zvanga zvirimo imomo singazoti zvinopandwa kuita kusvika kuita zvinyoka kudai osaka hamangoti zvimidzimidzi ko pakupasadza aiti muri kubikira chii murume nemukadzi mutemo wokuti kana wapiwa chiri chimudzi kana chigutsa zvikanzi chigutsa chedu ichi chinofanirwa kuita sei chinofanirwa kuitwa zvakati chiitire saizvozvo chigutsa chitoona chigutsa ichi unochiitira mutemo waudzwa nanyakufa taizvi takazviudzwa nanyakufa saka taenda tichiita mutemo uwo tichingoti midzi yatinayo tisingazoti zvinyoka imimi chakaita kuti mubvume kutora mushonga iwoyo chii chakaita kuti ndibvume mushonga ushoko rakauya nemaigoro zvikanzizvo baba munini zviri kunzi tikasaita izvi imimi munofa kana mukaramba imimi hanzi munofa nokuti ndanzinini enda kunopa baba munini baba munini mumwe wandoziva handina ndiwe uyatichengete zvinhu izvi saka makachika kufa amen mukati bheta kupasadza nai sekuru imise muchipa zvinhu zvinouraya vanhu isaiti kana uchipa mwako unenge usingazoti zvinhu izvi kwatinenge takanotorawo unenge usingazoti kwatanodorompawo pakupiwa kwatinoita unenge usingazoti pandiri kupawo vamwe kuti mberi uku zvichanopandoka unenge uchingotiwo mishonga chete saka ndanzi zvenyu mimi maibikirawo sadza aiwa kwangu ine ndisikabikiri sadza maita sei kwenyu kwangu ine ndaingozvipawo nyama vaibikira sadza kavonesa pasi pembeta zvenyu maitora nyama munoisa pasi pembeta futi aya ndaisa pasi pembeta ndaingotora nyama ndonoisa hamosi ndo zvamakanga maudzwa kwamakanotora asi kosi makazopa ava sei zvesadza muchiedza kuvapa chenyama senge chenyu aya zvinenge zvakasiyana kazvinhu hazvingafananidzwi kuti zvandapirwa inini zveinenge saka vandakazovapawo zvesadza saka mune zvimwe zvamina zvanga zvizichi pamakanoromba zvenyu mimi makabva mapiwa zvokutengeserawo vamwe ndangopiwa kuti izvi zvinoshandawo zvakati zvinoshanda zvakati pamatanga mba maita makastoma enyu mune mangani zvinezvi makastoma andingaverenga akawanda aizvi akawanda andakapa maipa zvichi zvesadza izvo zvichitika kuti maipa zvakasiyana siyana aiwa ndaingowapa zvesadza izvozvo saka zvazvadai poitwa sei nekuti zvenyu kwazvakabatwa zvesadza kune avo kwenyu zvakabva zvatanga kupisawo zvenyu zvazazobatwawo imimi ko vamwe vakawandisa vamakapa vachararama sei vamwe vandakapa vacho vamwe vacho vakaenda kare vakatofawo vamwe vakafa vamwe vapenyu kasi vachiri kuzvishandisa ende pati kuti zvazvatorwa kusubstation kwacho kuno handiti ava vacho avachaita sei hapana zvavachaita ndokuti iwa kupawo kwandakaita zvamumaoko mavo hapana zvazvimbi nokuti zvingaite zvimwe rekatinze kuna sekuru nyakata mabhisa kumuzinda makataka mabhisa uku zvakapisa kuna sekura ko vakapiwawo nasekuru ava vachaita sei khanimwe nhau iyoyi munzati mbaramtweni chimedwa dzadzadanga hanzi munoziva here tushiri tunonzisa zadanga tumbachita tuzinji musanza kwese tunenge twakawanda muchidendere chimwe chete nemadzai maponyera mumuri bosibotsi nyangwe mazai twese tunokandira mudendere rimwe chetero ukapata kabozi ukabata kamwe chete vakamaka kupata kakuru kachimai kunyanya ukabata kakuru kacho kamai kacho wensena anondora zvichireva kuti vese vari kumashure kwamai vanobatwa vese ate kudzadza danga kusvika tazadza danga apa kupata kwatachita mapara acho uyu izvo zvikubatwa kwaitwa mushonga wake uyu kule kunanzi acho kuzvivava vambwera basi zvichireva kuti kune vese vakapuhwa vari kumashure ku pazvichavatambudza vachauya chete vakutevera ambwera mumwe kwake yeyu mweya mpata rinanza bwesa iyeyu haachakwanisa kubata mushonga wakuya naviko kuno kwacho ambweresa basi anoya nako chete tangwe mhamvu ikachitika kukule nokuti simba raiwanika ikokuye uyu tumwe wachana moyo idumwe ripenyu iro ndeyakatizira vari kuti zvapatire ndo raidiridzira unyoro kuti vavezve vashandire zvakanaka tumwe akazunga muna mwenseni mada pasa ndo dumwa raifamba ritenderera mese muye maanga akagovera watadetesa kuno bwino vanhu vakatevedza zvakanaka mhiko dzacho nanhasi zvavo zvikuvafambira nemwe zvikamendera kuno bwino nyangwe iye chaiye zvake zvaimufambira kuvava kwabzachita pabzvidarondora akaponda kwandaminayo kurwadza kwazvaita kutevera kwakaita chidumwa icho chichipinda mukati memusha uyu apa panga pagadzirwa ndobva chatsva
chikalondola chinango chandapata chaitevera chimwe chiye chakabatwa checheche ndikadziya nzabwera zvikazi nasekuru aiwa ndanga nditoziva kuti aya vachauya chete ene ndati namwendo munjira nyangwe pandakabvako ndakasenda taura kuti aiwa tsoka iyi ndaiona yatevera iri munzira muchatevera valera bwera nhasi zvichokwadi vauya kava tachitomara zvake zvapera avada basa vale vavai vakapuwa vacho valibe antirizira hapasina achanodiridza mbeu izodzi bebuma kwaite achite makwaro ndo kuoma kuchata mishonga irikoko amai dare tichiri pedza imimi semudzimai chinokupai chivindi chekubikira sadza chinhu chinogara pamubhedha chamusingaoni mozoona maplates musisina chinhu munenge muchiti mumba muri kugara nei nongoti hamheno iye murume inomupa simba kuti atadika sadza ndipei mimi musapinde ndopereka sadza akapedza kudya akapedza ndine mutore maplete nikadiwa ndina kudiwa mubhedha waigara zvinhu ndowamairara ndo pandiri kuti chinokupai chivindi chekurara pamusoro pemubhedha pasi paine chinhu chiri kudya sadza ramuri kubika chamusiri kuona chii inini hapana zvanengaita ndazvinzwa ndezvebaba aiwa zvababa ndazvinzwa ndiri pamuri mimi chaikupai chivindi chekurara pamubhedha muchiti pasi pane chinhu chiri kudya chii ndingamubvunza imimi kuti baba vakafa vakashaya ndazvinzwa dai vanga varipo vachipindura mubvunzo iyoyo asi ndakubvunza imimi chinokupai chivindi chekuti pasi pari kudyiwa nechinhu chatisiri kuona nekuti kana takagara munomuka kana panza pakanzwa kuti kwacha unogona kuvhunduka kuti chii chafamba panzapo imimi muri kutobikira sadza motiza pamubhedha munotora maplates munosuka zuva makaita makore mangani ndofunga takaita makore akawanda akawanda iwaya chaikupai chivindi chekurara pamusoro pemubhedha wechinhu chausiri kuona kuti pasi pane chii ndechei ndochandira kunzwa kubva kwamuri tombobvisa zvababa ndizvozvo ka ndakaudziwa ndakazopedzisira ndaudziwa kuti pane chinhu changu chikasa pamangosvika muchira makati regaiti nekuti maionawo futi hamuna mbobvunza kuti ndechei mamaenda mese kunotora zvei muchingoda goho richikura saka maitozviziva kuti tiri kufidha chinhu chedu chiri kuita kuti goho makasiyirwa upfumi nababa tanga tinavo manje wakaparara makasiyirwa mombe ngani tanga tine mombe asikana aiwa tinotenda pane zvaada kutaura here kuna sekuru ndiriko inini ndotenda sekuru nezvavakatiitira saka takwanisa kufamba tichisvika papi svika panapa kuti sekuru nyakatayani wakatiitira zvinhu zvokuti nanhasi ndiri kufara mwoyo mangu ndanga ndasvika pakuda kubata demo pakuda kutema mama nababa nekuda kwekuta se kwehasha nekupurirwa nehasha nezvinhu zvakabuda padhei iroro zvandisingatomboziva zvandisati ndamboona muupenyu hwangu saka ndotenda kuti sekuru vakaita basa nanhasi mukoma wedu tinaye neniwo zvangu aiwa ndida kutenda kusekuru kuuya kwakaita sekuru ndandakwaona ndinganyepa ndatomboona ndakazotoziva kuti pana sekuru atouya kuzondirapa patoita mazuva ndati uri kava mishonga kanapa kuti mishonga wanditisira sei handisoziva but ndakazotongoona ndakutoziva ndakutomwa mushonga kuti panga patoperawo mazuva ndakarapiwa nasekuru nyakati yangu zveshuwa wakandirapa sekuru nokuti ndanga ndasvika panguva yekuti handaiziva chandaita kana kawani asi pazvino ndakutokwanisa kuzvibatira basa izvozvo mhuri yangu yakutofara kumba aiwa ndinoda kutenda kuna sekuru makaita basa inini sababa ndakupedzisira hangu kutaura ini ndinotenda zvikuru sekuru kuwana mazoro asi ndichazodzoka zvepakare kuno kuti ndizopedzisa kutenda kwangu chikurukuru chatoita sekuru zvese zviri kuitika izvi zvataita izvizvi ndinotenda Mwari akukomborera tichauya navo vese kana zvikangonetsa sei tinge tinemi panguva dzese zvakanaka mashoko rakanaka tinotenda ameno sekuru imimi muridziwe wezvinhu ini hapana hangu chandinonyanya kuti ndingashore tototenda kuti haiwa zviro enge pamwewo zvaizosara zvichitambudza mhuri yangu ini ndafa saka pa ndagona kuzviparadza ndichiri mupenyu saka handina mamwe mashoko andingagone kutaura futi handiti
ndatenda sikuru vana maenzo ashoweri musazoita futi zviye kuti kanyani baba ndataya zvizvi nokuti mukangorwara musoro matimo mutatora futi haichazoita ani ndichazouya mukati memusha kuzogadzira ndichazogadzira misha yacho zvisina mhiko mukati kazhinji tamangirano gereja kazhinji manyirai kuchechi mhiko inokutambudzai vazukuru azhinji andikusokorera mashi akuneseka nakhani ya phiko vazhinji vandiri kubatsira sori kundika nawe mhiko muzukuru hembe dzako siya ipapo dzicharongedzwa zisiwo mushonga pakuzvitenga pakuzitora muzvitenga nanjira yabwino munozvitora nenzira yakanaka iri nzira yekubatsirana makhala bwino kuyebwa asi kana muchinge zvakuitirai mubva makanganwa mhiko yamunenge makarayirwa pakutora mushonga ndo panezenge pane dambudzikepo paya mankhwala yacho nzibe neku yangana kuipa kwacho kusinji mushonga wake uyo handina kuona kunyanya kuipa kwawo maningi zvidaipira kuna vari anitengerewa zvinozoipa kune vaive vanenge vatorerwa yakatenga zvire vanachi akakhala bwino nakukhuta asi tsvera painotora minda mevamwe chikafu vana vake vairarama zvakanaka vachiguta kuponyeka kwamphiko kuzokanganisika kwemhiko yacho pamudaponya mphiko kwanomwepo pamakanganisa mhiko kwenyu iyemi zvachewe kudzalondola thangwe racho zvake uyu ndobva zvazotevera kuti kusei zvakaendako zvabatwa ponda kuna muluri ndopapa zvakanotsika pamoto ndepatsamuwa lero nhasi ndopa zvamurwadza uyu pamwe pako ne usiku pankhala pana maruzhu pamba pako kana usiku panenge pane magetsi chete zvichigaka izvi zvinenge zvichibvira izvi zvikatena nepanapata nyangwe pana zvibata zvaipisa nepo kutipata po muzongeka nyangwe iwo zvimwedzi kuti zvibate unokuvara nazvo mashi kufuna rini kwako asi akusi kuda kwako adaponya mphiko mbava vakakanganisa mhiko yacho ndevava vaukapa anangu afuna tanziwa nayepo anzalira po vamwe vanabatsirwa newe vachazochema zvikare nazvo zviri bwino avo vanazvo zvavo zvichakanaka mashi kuti chose kwatachita asi pakubviswa kwazoitwa dumwa iro zvese zviri kwezvo zvaakutonhora izvo hakusisina chokudiridza nacho dziva guru ndorawo mai ndo zvinosarangura kuti nyangatayani mwataya lero mwataya chendai kuchechi munonamata mufamba negwara kwaro koite kuzorakara zvikare kuti zvandina zvainditira regenedza kunodze kutsvaka zvimwe zvikare munozosvika nguva yokuzozvisvika pachikamu cherufu mwari vachida kukuchengetai mphiko yangu imbanondirati pita nogeresha ndimphiko yangu mhiko yasekuru nyangatani yanze ndinoti endai kuchechi ndo mhiko yavo iyo chete vanotaura kubwerera kaphata mwapita pansi kudzokorodza kunobata zvikare zvikanzi aiwa takuenda pachikamu cherufu ndiwe wega wazviuraya maibva mphiko yangu manzwa mhiko yataurwa iyi itani mukapemphere endai munonamata ndimphiko ndo mhiko yasekuru kwete kudzokorodza kunobata zvikare mishonga yakaipa kungodaro irwendo rwoenda pasi kungodaro kureva kuti kofini yatouya pauri kuzokutakura zvaperezvo zviri kubatika zvakanaka mbatya anosiya ipapo muchapiwa mushonga wokugeza muchagezera pano musiye mhepo dzese kwete mhepo dzikuteere zvikare mhepo yese yezvizvi inofanira kusara pano mugezera pano ivo sekuru vasare vachibva vatongozvipedzisa unopenderana nhau yacho zvakanaka masimberesewo ndiri wangu makadiwemi aiwa ndinofara taona zvinhu zvabatwa panapa zvichinzi ndizvo zviri kukonzeresa matambudziko anga achiitika pamusha unoyu ndaikumbirawo kuti munyatsonditsanangurira kuti zvinhu izvi kubva pakutanga ndimi makapa here mhuri iyi ini ndakawambowapo hangu zvinhu kasindisikazoti zvinhu zvakasanduka sei zvavo izvi ndaona mubhegi mabudawo chimwe chandingati mupurwa ndechenyu
icho ndechangu icho. Saka mabasa maichishandisa maichishandisa mabasa ere? Chinoshandisa kana iwo wakasvika uchida kuromba tinokupa chinonokutorera keshi. Saka sekuru muri kutaura kuti mairombesa? Nanhasi tinorombesa. Alright. Munorombesa vakaita sei? Wese anenge auya tinongoona kuti hani yake yakasimba here. Mvunzo wangu ngori pakuti anenge achida zveminda here chete kana kuti pamwe mari, pamwe dzimba, pamwe mota? Zvakasiyana siyana zvese zvaunenge uchida zvinowanika. Saka muchirangarira imimi muri paikauya kwamuri yaitiri kude? Yangoda zvavo zvekuti irikuda kurima. Asi vairimawo here zvemandiriri pamakavapa mishonga? Handisi kuziva kuti iwo kudunhu kwavo kwavanogara kuti vaitawo mabatiro api. Saka kumhuri yanga iri kufirwa, imimi makazvitarisa zvinhu zvakanaka here zvamaipa dzimwe mhuri kuti dzirarame nazvo? Kufirwa uko zvokufirwawo izvo pamwe paingewo kufa kwekudzinza kwavo kusiri kwokuti urombwa wekenge vakatora. Saka mazwi enyu ari kuda kureva kuti urombwa hauurayi here kana kuti? Aiwa, pane humwe urombwa hwekuti hauurayi kunge zvakaita izvo zvokumunda unokuti zvaiuraya vanhu. Zvaiuraya vanhu. But apa pari kunzi pane vana 4 kasekuru? Pari kunzi pane chii? Vana 4 vakashaya. Pamwe ameno zvekurudzi kwavo pamwewo zvimwewo zvisiri zvokuti zvakabva kwatiri. Saka imimi mamwe matambudziko amaibatsira matambudziko anga akaita sei? Matambudziko anobatsira akawanda. Kana muchikwanisa kungodomawo mashomanana? Vanorwara vaya, vamwe vanouya vaine ngozi, vamwe vanouya zvakasiyana vanoda kuchikwa kuti vabate mhuri. Zvese izvo tinenge tichingogadzira. Saka mhuka iyo yabatwa mubhegi umu muchiitsanangura imimi chii? Mhuka yeyi tichitsanangura yangoita sampurwa but anenge asiri mpurwa. Chii? Kana muchiti yakangoita semupurwa asi hauzi mupurwa, imimi chii chinhu ichocho? Icho chechi? Chete kana kungodi tinongoti changoita sechimwe chigokoko. Saka mabasa acho achinobata icho chicho anga ari echi? Icho mabasa acho achinobata ndechekuti kana iwe uchiuya ndichingotanga kuziva kuti uruya vaenzi. Chinokubatsira sei? Chinobatsira kuti urote kuti zviri kuita nhasi kuri chaita zvakati. Ndo mabasa acho achinenge chichishanda. Kumhuri iri kuuya isu kutsanangura kwamaita kuti chaikubatsirai kurota kuti kuchauya nhingi. Chaizokupa here mabatsiriro amanga muchamuita kana kuti chaishanda sei pabasa renyu? Chaitotipa mabatsiriro ataita ipapo kuti zvakati suka tatoita izvozvo. Saka muchitondera imimi muri iyi azouya nhasi iyi yanga iri yechingani kuvanhu vaiuya zvichida pamwe vaida kuuya kuzobatsirwa nekurima? Vakawanda. Kuti ndorevo kuti muri yechingani ruzhinji. Ndokuti handainyora pabhuku kuti ndizive kuti vakawanda sei. Asi mimi sekuru mukai maishandisa here kurima? Ina handishandise kurima. Konei manga musingaishandisa asi maipa vamwe? Aiwa, ini ndaipa vanenge vachida. Mubvunzo wangu uri pakuti imimi munayo kudhara, nei manga musiri kuishandisa kumunda kwenyu? Aiwa, inini wani ndine zvangu zvandoshandisa. Zvisiri zvipi? Zvisiri izvozvo. Imimi maishandisa? Ndaikanga ndokutaura kuti ndaishandisa kuti chaingowo chinhu chokungoti kana iwo uchiuya. Aiwa, ndiri kutaura panyaya yafanike dzakaita semhuri iyi yaida zvekurima. Toti imimi kumunda kwenyu handiti muri kuti mamusingashandise izvi, imimi kwenyu kumunda maishandisei? Ndaishandisawo zvimwe zvandoshandisa. Ndo zvandinoda kuziva izvozvo. Ndo zvauda kuziva? Ndaishandisa kumunda kwangu zvakasiyana nezvinhu zvakawanda. Ndo zvandinoda kuti mutsanangure muchidimbo kuti inini ndaishandisawo zvakati. Ine zvangu ndaingoshandisa kuri uchi. Maihuita sei? Pane uchi unenge wakasanganawo neimwe mishonga ndaingoshandisa kudyarisa munda mangu. Saka mairima zvinototyisa kana kuti munotorima zvinotyisa? Aiwa, ndinorimawo zvesaizi yangu inini zvisiri zvekutyisidzira vanhu asi zvangu zvokudya kwangu. Saka ava vairima zvekutyisidzira vanhu? Ava handisi kuziva udunhu kwavo kuti vairimawo zvakaita sei. But kandi makavapa sekuru? Saka kupa
iwe ndikakupa handingazouye kandichitarisa zvekumunda kwako kuti uri kuita mukova wakaita sei. Aiwa, chandiri kubvunzira sekuru ndechekuti zvinoita kuti vamwe vazouya panenge paitwa basa ragonekwa zvinodedza vamwe vanhu. Imi makatarisa mhuri iyi kurima kwayaiita kwaikuunzira here vamwe vanhu? Pamazuva vakenga vachirimawo vakatombotumirawo vamwe vanhu vakati wandei. Alright, zvichireva kuti saka zvaishanda. Saka nhasi mhuri iyi ine matambudziko yange rusangana nawo. Pane mukomana utaona akatorara achirwara. Mashoko amungada kuvapawo ndeyekuti chii kuburikidza nekuti ndimi makapa vabereki vavo zvinhu zvavaishandisa. Kuri kurwara kwomukomana hazvirevo kuti zvinhu zvakatorwa navabereki vavo kuti ndizvo zvingamukanganisa. Kungangowo kurwara wokuti angangogona kuyamurwa achirarama. Ndizvozvo. Senongozva kuti kana mababa waita urwere vanhu vanenge vakungona ngadzana nyanga dzavo. Kana dai chisiri chinhu chakanga akabata mubereki wake vanenge vakungofungira kuti ndezvipi. Ndizvozvo. Ndaona sekuru pamanzi endai munotora zvinhu zvenyu hamuna kumbonetsa kunotora zvinhu zvenyu. Zvinoreva here kuti imimi wachona mavakuda kuchenurwa pazvinhu zvamanga muri kushandisawo? Ini pazvinhu zvangu hapana chokuti ndaakuda kuchenurwa kuti zvinhu zvandaigara ndakaziva saka ndauya nazvo. But munoda here kurarama musina zvinhu izvozvo? Ndinogona kurarama. Sei zvinongoita vamwe kuti makushanda nesimba renyu? Zvakanaka ndingogona kurarama ndisisira vadina. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru nemashoko amatiba. Pazvirwere apa pandanzwa muchitsanangura kuti maibatsira vanhu vairwara, maibatsira vanhu vanenge vachirwara nematambudziko akaita seapi? Matambudziko acho akawanda hama yangu andaibatsira. Zifanike zvirwere zvipi kunyanyisira? Vanorwara nekensa tinogona kuvabatsira. Vanorwara vachipunzika hosha dzetsviyo, imwe hosha isingarapike pese pese tinogona kuvabatsira. Koita vamwe vacho kuti akaberekwa asina mbereko tinogona kumubatsira achiita mbereko. Ndanzwa sekuru muchitsanangura muchiti handizive pamwe mishonga yavo yakashanduka. Mune mhiko here dzamaipa mhuri idzi padzaiuya dzichitora mishonga? Hapana mhiko yandakambovapa yakakura. Yamakavapa yachengerei kuti chi? Mhiko yandakangovapa chete ndangovapa mhiko yekuti kana madya nenyama gesai maoko kana muchipinda munda kana muchipinda mumunda madya nenyama gesai maoko nesipo chete ndio mhiko yangu yakanga ndingovapa. Handina imwe mhiko yakakosha. Saka toti mhuri iyi zvichida pamwe yakatyora mhiko here kuti zvamakavapa zvizosanduka kuti chipuka chataona chichibuditswa mumabhegu? Singazivo kutiwo nekuti vamwe havana kuya zoromba pandiri pamwe kumwe wakaenda. Asi zvangu zvandakavapa ina handachokwadi kuti zvingaite kuti zvingasanduka. Aiwa, ndinotenda sekuru nenguva yandataura nemi maita basa. Zvakanaka. Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo nyangatoyani wauya muti mukuru. Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangatoyani wauya muti mukuru. Zambia mukahuru